Afrika yenu inogenda zvikuru nokushandirwa nesunge yenyika kuema kwechechi ndivo nguva yakati akaomerwa kwazvo vakaramba vakamira nesu mukashaya marodhibhok mumisangano zvinopedzezve motikari zvikatambura vanhu atiuya pari zvakagadzira mabasa iyoyi Afrika yedu zvino sechechi tinenge tivogadidika takagadzira kuti tipe president pane masiri matatu mahipa semabrame negwai rinochentere gondobwe ndirione 40 kilometers kubva pashenguri pafambo yavo ticharonga kuti nditaburoke zviende ikoko saka nemasoko edu mashoma ekutenda your excellency the president of the republic of Zimbabwe and first secretary of the ruling party ZANU-PF Dr. Comrade Emmerson Mnangagwa regai nditange nokucherechedza vakuru vese vehurumende vamangana navo madzishe edu navatungamiri vose vechechi nevatendi vose all protocols observed. Ndakamirira baba Archbishop Paul Mwanja of Africa, Priesthood Council, Board of Trustees, nechechi yose. Ndinoda kutenda shumba your excellency kuti nhasi mazadzisa chireo chababa vedu Paul Mwanja of Africa kutora nguva yenyu kutishanyira isu vana venyu isu tiri vazukuru venyu ndinoziva kuti nyika yose yakatarira pamuri basa renyu izhinji iguru asi nhasi masarudza isu kutishanyira Afrika yedu mwari wemadzibaba edu anova mwari waPaulo Mwanja weAfrica nokusingaperi nokuti mazadzisa chirero chamwari chokusunganidza ucheno uprofita isu tiri vaprofita tabatanidzwa zvakazara nekushanikwa kwataitwa napresident vedu taive nechishiro chakakura zvikuru tinozvitenda izvozvi Afrika yedu muZimbabwe makava nesu kubvira kare munesu nhasi pano tinoziva kuti muchava nesu nguva dzinotevera nokusingaperi nokuti ndizvo zvakada mwari waPaulo Mwanja weAfrica. Tinokumbira kuti your excellency tichamira nemi sezvatakadzidzwa nababa vedu Paulo Mwanja weAfrica endaimbozvoroka iri ndasingazvizvizvire asi nosavakadisa Paulo Mwanja weAfrica tiri pachecho vakati mwembe rudzi inozara mwana nekazhinu vakatizvega munoda mudziki gaufejezvezve kufananina kubvira kuti panoda kugara kachikura mupeje kufanana namai vacho vanokuroumwi mupeje ndokuvakazva vati ini ndiri ZANU-PF saka ini vana vangu vese muri chini ndokaito saka tichapira nehurumende yedu yamunotikunamirira imi shumba tinokutendai
mwana wa Paulo mmoja wa Afrika auchelekea kwezera makurelisi kugarama muchikichonga mukatimenikene vinwa kunzai Jehova Tijazo!